Makasimba here Tete, ndauyawo pano kuzoreurura kurumba kwandakaita. Tete, zvakaitika ndezvekuti murume wangu akafa patova nemakore mashanu. Akanovigwa kumusha kwake kumazuwe paHeroes Acre yepamusha pavo, paivigwa dzimwe hama dzeropa. Tainge takakomborerwa zvedu nevana vaviri. Ndakamboti garei zvishoma zvangu mumusha mandainge ndakaroorwa. Vamwene vangu zvese natezvara vaive vanhu vakanakisa. Vakandiudza kuti ndainge ndakasununguka zvangu kuroorwa kana ndaizenge ndawana muvairayi. Vaiti vainge vandisunungura. Ndikangoti tezvara wangu navamwene vangu ndainge ndavapiwa naMwari mbune. Vaive norudo rwandisingagoni kutsanangura Tete. Ini zvekuwanikwa zvaive kure neni, sokuti naBrian tainzwisisana chaizvo. A match made in heaven chaiyo. Tete rufu ndiye akazongoita hake jealous. Zvisinei ndaizama mabhindauko okuti ndiraramise vana. Vana vaigara natezvara navamwene, asi ndainge ndakasununguka zvangu kuvaona anytime. Chero kuti vanoonawo hama dzangu, ma-in-laws angu ainge asina nhongwa dzakanyanya. Saka Tete ini ndaingokwira nekudzika mumastreet ndichihodha ndichitengesa. Ndakatombokurosa bhodha ndikanodhiraivha chikorobho paJoburg apa. Ndaitumira vana zvese zvavangada zvekuchikoro pamwe nechikafu kuma-in-laws sokuti vainge vati kurei, saka ndaisada kuvaremedzazve nemumwe mutoro. Asi Tete joni yakazosvika pakurema kusingachagarisiki. Tainge tomhanyiswa nemapurisa isu vasina mapepa, zvekuti hana yaigogara iri mumaoko, zvekuti kupinda mutauni chaiko waitya kuti unogona kukumbwa negumbakumba. Saka ndakati kange mbeu Tete, kurima kwandikona, ndikasunga mutundu wangu ndakananga kunyika ivhu. Ndainge ndine tsapo yandainge ndichisungirira pandaidhiraivha chikorobho zvekuti ndaisvika ndichiwana pekutangira. Asi Tete ndainge ndaita miscalculate pamafinances apo. Ndainge ndine chitsapo chemari yandainge ndasevha. Asi kana usingashandi kamari kacho hakatani kupera, kuita senge kari kupupurutswa nemweyo. Saka ndakadzokera kusquare one. Ndakambozama kuti kushurugwi kuri kufaya, ndikati bheta ndimbonozama rake rangu ikoko. Tete, ndakasvika zvinenge zvaive nezodzo izvi. Zvinhu zvangu zvandaitengesa zvainge zvisingafambi, kuita senge ndakadirwa munyama. Kudzokera joni yainge isiri option. Ndakaona kuti unokomba mamusana uchiri chanana chinobuda mukaka pamina. Nokudaro ndakada kuzoita tsvakurudzo kuti why zvinhu zvisiri kundifambira mukati meupenyu. Ndakaenda kune vamwe madzibaba vaisanganisa zvechipostori nechivanhu. Vakanditi ndaifanira kugeza bvute remurume wangu ainge akashayika. Akanditi bvute iri ndiro raishandiswa newakaipa achirimisa pakati pangu nechakanaka, zvichinditadza kurarama zvakanaka. Ndakaona kuti madzibaba Bestrich vanenge vaiva nedama rakanaka uye zvaimeka sense kwandiri, saka ndaizobve zvangu kana ndaizogezwa munyama. Ndakatengeswa mukaka nemazai vakati ndigouya nazvo kukirawo. Ndakaenda nazvo zvavainge vataura zviye, ndokundiudza zvekuita ndasvika kumba. Vakanditi ndigodzoka papera mazuva matatu kuti vaite review yekuona kuti zvainge zvaita here. Tete, ndainge ndongotevedzera, ko ndaigoziva chakakodza nguruva here. Mazuva matatu apera vakanditi bvute rainge rabva, chainge chasara kusimbisiwa. Vakanditi chero hazvo vairapa nezvese, vainge vasingabati mishonga pakirawo, saka ndaifanira kuzosvika kumba kwavo. Ko ndaingodi. Handiti zvinonzi atiya mariva haachiri kusviba magadziko here. Ndainge ndatiya mariva angu, so ndainge ndongotevedzera zvaitaurwa namadzibaba Bestrich. Ndakaenda kumba kuya, vakanditi ko ndainetseka nevana sei indainge ndine murume aimira neni pane zvese. Aiva mushayi, aitsvaka mari. Ndakatsanangura kuti murume wangu ainge akashayika. Patove netime akanditi aizviona kunyika dzimwe kuti murume ari kurwadzwa nelife yandiri kurarama. Saka ini ndaifanira kuenda kuguva kwake ndisina kusimira, ndonogeza nemushonga wavaizondipa, ndonotaura mashoko pakaradzikwa murume wangu. Ndakadzokera zvangu kuchijaradha changu chadairekta Tete. After exactly 3 days, ndakaona Brian achipinda murumu mangu. Nezvandakapedzera kumuona akapfeka ari mupenyu. Takatanga kugara semagariro ataingoita ari mupenyu. Waiti chero ukamutuma pakati peusiku kunotsvaka mari, ainge asingarambi.
aingobuda ouya kanona nemari. Kuti ndizive kuti Brian waiwanepi mari iyi, ndainge ndisingazvitsvaki. Chandaida kwaiva kuda kuva mbengi. Tainge todya tichiguta. Asi chero hazvo Brian aiuya nemadzamatsama emari. Mari iyi haina kana kutenga ngoro, chero dhongi zvaro yokuendesa kuchigayo tete. Ndakararama seizvi gore rikanopera kuti dha. Manje nhamo chaiyo ndakazonyatsoiona pakatanga kurwara mwanakomana wangu nenjera. Aingofamba achienda nenyika. Mazuva iwawo ndiwo mazuva aiva nanatsikamutanda vainetsa munyika vekuzobhaniwa nehurumende. Akauya munharaunda yedu ainzi Booster. Akadaniwa akasvika mumusha. Booster akatanga kuita senge abudirwa, achingopinda musha akatanga kusutsiwa, achiti pane munhu akanomutsa mweya wemunhu akafa mumakuva. Mweya uyu chava chikwambo ndicho chapengesa mwanakomana, sokuti panzvimbo painge pakavata munhu uyu paida replacement yemunhu mupenyu. Akabva atanga kutsikisa vanhu matanda. Chasvaka chijana changu tete ndakatsika madziro. Ndikati ndaiva mutorwa musha umu. Nokudaro kana vaida kuti nditsike mutanda vaitofanira kudana hama dzangu. Uyezve ndaive mutende amairwadzana, saka ndaive ndisingasanganisi zvemashavi nekereke. Vamwene vangu vakatobvumirana neni. Izvo ndaitya kufumurwa paruzhinji. Handiti dare racho ndairiziva ndoga. Sorry mai makatrasta kamuchacha. Ndini ndakamutsa mwana wenyu kumakuva chava chano. Mwanakomana wangu tichaona akazongofuma akazvisungira pamuti mumusha mukava mhere huru kwazvo. Ndazama kudzokera kwamadzibaba Bestrich, vakaita senge vasingandizive. Hanzi handina mushonga wekumutsa vanhu vakafa. Havana kumbobvira vandiona chizvaruro chavo chose. Kutozama kutsanangura vainge zvavo vaisa zvitanda munzeve. Ndakareba gotsi ndichibva pamba pavo, makumbo kuita kurema, kuita senge asiri yangu, kupererwa chaiko. Mwanasikana wangu ari kutanga futi kurasa njere sezvakaita mukoma wake tichaona. Mari yacho iri kutsvakwa naBrian. Handina kana kutenga chinhu chinotendekwa. Ndichewo sei nhaive dare. Madeals akadai ane reverse transaction here. Zvandichapedza dzinza rose ndichiuraya nokuda kwemari kwakaita ndibate zvisingabatwi. Ndachema zvangu. Munofara here? This is our first story that we got. It's a strange story. Zvinoti kutyisa. Regai tipinde munyaya inotevera zvakare. Inyaya iyi yabva kuTikTok. Ndainge ndapedza degree rangu reaccounts pane imwe university iri muZimbabwe nemukurumbira. Ndichibva ndawana basa rekushanda muhardware ndichiita zvekubata mari. Mari yandaiwana yaive shoma hayo, asi ndaigona kuirongera nekuita tumaproject kuti tigone kuchengeta vabereki. Amai vangu vaive neshamwari yavo yavaivirana nayo chaizvo yekuchechi, zviya zvekuita mabest friends. Shamwari iyi yaive nemwana aive kunze kwenyika, mhiri kwemakungwa. Shamwari iyi kwakundirongera kuti ndoda kuti mwana wangu akutsvakire basa kwaari, unoitawo upenyu hwakanaka sezviri kuita mwana wangu. Nguva iyoyo passport yangu yaive isati yabuda. Ndikafambira nyaya dzekuti ibude. Ndakatitanga kutaura nemwana wavo uya kuti ndiise mapepe kutsvaka basa pakambani yaaisevenzera. Aiwa zvikafamba mushe kwakuchizoita mainterviews ndikanzi basa ndariwana. Ndakatenga tiketi yendege nekambani iyi ndikafara semunhu aiva asati ambokwira ndege uye awana basa kunze. Ndakatanga kufambisa mapepa emavhiza enyika yandainge ndawana basa, ndikadhindirwa vhiza riya, asi embassy yaita izvozvo yaive kuSouth Africa. Pakuzodzoka kwepassport yangu from South Africa yakatomborasika zve2 weeks tete, ndikati wakaipa hadi kuona chakanaka. Yakazouya hayo ndikaenda kubasa. Ndichisvika ndipo ndakaona kuti I had been human trafficked into slavery neshamwari yamai vangu vaya nemwana wavo kuti vapiwe $1,500. Ndakasvika kunyika ndainge ndadedzwa kubasa tete, ndikatorwa paairport tikafamba for about 8 hours drive tiri mumota. Apa mutyairi aisataura chirungu zvikabva zvandiomera. Mumwoyo mangu maingosenza kuti something is wrong. Handina kuziva kuti tiri kutojambiswa border kuenda kune imwe nyika. Tichisvika pakambani
kwanga kwakaita kusango. Asi sango iri pakati paro maChinese vainge vakavaka nzvimbo yakaita seLongcheng iya iri muHarare. Tichingopinda mugedhi tibva tatorwa mapasipoti edu, tikabva tanzi pano pane security ine pfuti, anoda kutiza anouraya. Muchange muchishanda basa rekubira varungu vekuAmerica mari dzavo pamafoni edu. Mafoni takabva tatorerwa zvikanzi munozofonera vari kunze vakauya pano. Magariro ataite ainge asingaiti tete. Taigara tiri 9 murumu 1 tichishanda 16 hours pazuva. Taizoshanda pasina off kana weekend kana chii zvacho. Vairamba kuteerera vairohwa pamberi pemunhu wese zvake. We were threatened every day, zvekuti unenge uchingotya kuti ndinogona kuurayiwa pano. Ndikazvifunga ndinorwadzwa tete. Taizogara munzvimbo iyi tisingabvumidze kana kubuda panze. Mari taingonzi tinozopuwa ka1 kana contract yapera after 8 months. Mukomana uya wekundibatsira kuti ndiendeko ndakasvika ndikaona arimo muchizarira, akanditi bamunini, welcome to the prison, this is how we live from now. Ndakabatikana mwoyo tete, zvaive zvakaoma. Nyasha takazodziwanirwa, we were repatriated back to Zimbabwe. That experience handishuwiri kuti itike kuna ani zvake. Problem imwe yandakazonyanya kuita ndeyekuti vabereki vangu pandakadzoka kumba vainditi ndinoona mai vaya, shamwari yamai vangu, ndichizovaudza kuti ndakadzoka. Asi ini mumwoyo mangu hazvina kundiitira. Ndaitoti amai ivavo ndivo vanofanira kuuya kuzondikumbira rurengero. Pava ne3 years tete nyaya yaitika. Since ndadzoka handina kuzombowana basa, sekuti mabasa ari kunetsa kuwana. Ndinorwadzwa mumwoyo mangu everyday nenyaya. Ndinombofunga kusungisa mwana wamai ava, asi ndinozongotadza nekuti handina mweya weutsinye, uye ndinofunga kuti evidence inozodiwa kumatare edzimhosva handina. Advice yandinoda kupa vana vechidiki kana kuti vanenge vawana mabasa kunze kwenyika: chenjerai matsotsi awandisa. Never trust anyone, even munhu wekuziva. I'm very sorry for what you went through. Makagariswa maconditions asingaiti, 16 hours per day muchishanda for 31 days pasina off for 8 months. Apa shamwari yamama, munhu wamuri kutoti shamwari, ari iye zvake ari kuziva zvaari kuita. I'm very sorry for that. Makadi yenyu vatete, ini ndiri murume anogara kuHopley kwaNhande. Ndakaroora uye mhuri yangu ndaiida chose kunyangwe nanhasi ndichiri kuida. Ndakaroora mukadzi wangu achitoziva situation yekumba kwavo. Ini newife yangu tese takakurira kuHopley. Ambuya vangu navatezvara vanhu vaizikanwa nekugara vachinetsana. Nyaya yavainetserana inyaya yechipfambi chaamai. Ambuya vangu vaienda kuTouchline tete, vosiya baba vari kumba, votobuda kwete zvekunzvenga, asi baba vachitoziva kuti mukadzi wangu ari kuenda kuTouchline. Kwete kuti baba yaive simbe isingadi kushanda. Baba vanoshandira mhuri kunyangwe nazvino, asi amai raitova shayo, uye vainge vakatodyisa baba kuti vasasumudze musoro. Ndakaroora mudzimai wangu akava nepeace, asi amai vakamboda kuuya vachitikanganisa pamwe nekuda mari. Vaiti vakapinda mutauro vanopfuura nekubasa kwangu vachida mari. So one day ndakaenda kuBhawa kwandaita ndara, and amai sandiro Bhawa ravaitira mabasa avo. Ndakazongoona vatouya pandaive ndigere. Ndakada kusimuka, asi mai vakaramba vakandibanda ruoko vakati uya panze pasina noise titaura. Vanhu vakatotitarisa, dzimwe pfambi dzikatoti mafunga kudya mukwasha nhasi mumzi. Zvinova zvinhu zvakaita kuti ndinyare. Tabuda panze, amai vakandikumbira kuti ndiite bonde navo. Vakati ndipo 1 round ndizorodze mwoyo wangu. Takabvira kare ndichida kukunzwa. Vakati hande kuseri kwemusika, toita todzoka, wondipawo 50 cents. Nekuti muHopley short time $1 for 2 rounds. Ndakavati chisanoendai kuseri kwacho, ndichazotevera after 10 minutes kuitira tirasise vanhu. Vakaenda, ini ndokudzokera kuBhawa. Ndakagara ndokubva ndabuda ndichitiza ndikaenda kumba. Hazvina kuzofamba zvakanaka naamai. Mangwana kuseni vakandiisira message kuti uchazviona, ende ukaudza mwana wangu unofira mahara. Vakazoudza mwana wavo ivo kuti ndaida kuvakecha. Mukadzi wangu haana kuda kunzwa side rangu, akarongedza akananga kumba kwavo. Amai vakazondigadzira nhengo yangu ine maronda. Ndakambotanga ndichinzi isiki yecornflower iye, asi chiremba mushure andipa treatment zvakaita worse. Uye ndakatomuudza kuti ina handivati nevakadzi vakawanda kunze kwewife yangu. Akanditi chimbofamba muchivanhu nekuti medically hapana chirwere chataona, tikaramba tichikupa treatment yesiki unofa. Ndakafamba
ndokuudzwa kuti ambuya vangu akandiganzira, ivo vari kuramba kuti ndisiye pengera kwawakaroyiwa. Panyika pane mother-in-law vari weird. This is so weird. How do you go to your son-in-law? This is your son. Monoti kwaindoda kuvata newe. Nyaya yacho yakashurukusha. Haisi kutanga ndichazoya nchukudzai imwe yandakawa. Zvinoita vamwe vana mai soka vanonyadzisa vana vavo. Saka mukoma vari kuti ndokumbirawo rubatsiro. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya yedu yakamira yakadai. Amai vedu vakarambana nababa vakabva vanotisiya kumusha kwavo ini nasisi vangu nebrother yangu. Inini amai vakatondisiya ndine 6 months ndokubva vandirumura kuita kuti vaone kutishandira. Amai vanonzi vakazoenda kuSouth tikakura. Amai vedu havana kana kudzoka, vakarohwa neumwe murume wavo ikoko, vakaita vamwe vana vakaendeswa kumusha kwavo kuti vachengetwe, ivo vachishanda asi vaisaenda zvakare kunoona vana vaya futi. Amai vaitumira havo, asi ini ndakasvitsa 17 years ndisingazivi chiso chamai. Takangozvitambura tikatora mbuya samai vedu. Amai vakazodzoka kuZimbabwe mushure mekuuya kuzochema ambuya karufu rwavo. Pamba paambuya amai vakaenda vakasiya pasina kuvakwa zvakanaka. Havana kuzoziva kuti hanzvadzi dzavo vana sekuru vakazosara vakavakisira mbuya nesu musha wakanaka. Taitoita setinogara muHarare. Neruchiva rwekuda imba iyi, amai vakati havachadzokere kuJoni, vakuda kugara nesu plus brother yangu yaiva yakushanda, vakati ndinochengetwa nejaha rangu rakura. Vanhu vakataura kushaya nyadzi kwavo. Isu mai vedu tinovada but hatina basa navo nekuti ambuya ndio vaitwa mulife medu kudarika mama. Takagara pamusha ndikasvika pakuwana mukomana akauya akandiroora. Vakadana vekababa vangu, ndipo pandakaziva zvakare baba vangu tete pakubviswa kwepfuma. Ndakaenda kumusha kwemurume ndikabata mimba, ndikabereka mwana wangu, ndikaita yepiri dzamara ndane vana vangu 4. Zvadaro tete mwanakomana wangu wekutanga akarwara akanzi aita problem yekumona namatumbu, pakadiwa mari yeoperation. Takatsvaka tikaiwana, mwana akaitwa akafira mutheater. Ndakachema mwana wangu tikamuviga kumusha kwandakaroorwa. So kubva zvashaika mwana, amai vakatanga kudhimanda magrocery. Tacheka kuti vanomadya nani nekuti vainge vakugara pamusha nemushandi wemombe pamwe nemusikana webasa. Taingotumira dzamara tazobatana musoro kuti tuone kuti amai wavari kupa chikafu ndiani, nekuti pamwedzi taitenga makesi ezvinhu tete, asi usati wapera vaiti hatisisina. Ukabvunza musikana webasa aitira kuti vanotofawo nenzara chikafu chiripo, asi akazoti ndinenge ndichida kutaura nemi pafoni zvakawanda zvinoitika kuno. Tete ndakaita nesista yangu kumusha, tikaita setaenda kugarden nemusikana kuti tiwane kutaura mai vasipo. Ndipo pakatira kuti anobika mugomo wetii makuseni, anoisa muhozi, ozonotora musisina chinhu. Masikati akati atobika zvesadza rakawanda, onogadzika zvakare muhozi manheru oita sekudaro. Akati pamba haabvumidze kudya kwasviba, kana vatononoka kudya unozodya makuseni. Akataura kuti amai havarare mumba kana ari maweekends, sezvo vachizvita muprofita kumusha, pamba panotouya vanhu vachishandirwa. Kunyangwe kukanaya, amai vanotorara vachinaiwa. Hanzi vanoti ngirozi yavo hairari mumba kana ari maweekends. Uye vanenge vachidyira chikafu mumakwati emiti, havadi kubata midziyo yesimbi kana plastic. So tete takafamba ramangwana racho ndokunoudzwa kuti mai vari kushandisa mwana wangu wavakauraya anenge atorimo muhozi, ndiye anovapa masimba ese avanawo ekuprofita. So mubatsiri akati tiende naye kumba, hatina kukwanisa kupinda naye pagedhi. Amai vakatitandanisa, vakakanda mabhegi edu panze, vakati bvai pano musade kutonga musha wamai vangu. Ndiyo nyaya yatakatarisana nayo. Hatizivi kuti amai vachaita sei nesu, pamwe vachatiuraya. Kwese kwatiri kufamba tiri kunzi mushonga wakabata mai vedu wakasimba ndewe kuMozambique. Nyaya iyi yakazhurukusha, vachiti zvakaoma. Vari kuti ivo hai, amai vanofamba vachita vana vachisiya, asi apa vakazochochora musha wagogo, vakasiya murume kuJoni vakanogara kumusha, asi kumusha ikoko vari kuita zvavari kuita. Zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Hanzi ndakarombeswa namadzibaba kuHopley nekuda mbereko, nekuHopley nyaya dziri dzakawanda pano. Makadi tete ndiri mudzimai ndinogara muLenora D, ini nemurume wangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakati ndaroorwa, ndakaita mwana wangu 1, pakuzoda wechi2 ndipo pakatanga kunetsa, handina pandisina kusvika nekuda hewa.
ndakazosvika pekuzvitambira tete kuti zvaramba ine murume wangu takatanga kuita life yedu nemwana wedu zvinhu zvichitifambira tisina maproblems. Mukutamba nemadzimai emuraini ndipo pandakazonzi nevamwe amai vandaisekawo navo vakatona sekuru wavo vanogara kuHighfields vanobata mabasa akanaka ende ukaenda unoswera waita mwana. Since ndaenda kubasa ndakatonondiperekedza Sunday ndakaudza murume wangu tikatoita tese patakanzi taida kugezwa munyama. Takanzi titenge huni nemuti wekumuka ndafa uye unowanika mugomo. Takafamba tikatenga zvinhu izvi. Mvura yakakatiswa mugate ikaiswa mbanje ndokunzi ini nahusband tifukire, asi patsananguro dzatakapiwa dzakazobatana nekuti tiri kuita zvekare munyama kubusiness kwedu. So tapedza pakanzi tinoisa muti wekumuka ndafa mumvura usiku hwese, then ukamuka waita green uchiradza kuti muti uyu wakudzoka back to life, toziva kuti zvaita. Takanzi tomuka toita 6 sips dzekumwa mvura iyi, togeza 6 times kuface, 6 times kunhengo dzesukari plus 6 times kutsoka, tichikumbira zvatinoda. Takanzi kana 6 days dzapera todzokera nemuti uyu kuna sekuru ava. Takaita zvese izvi asi hapana achakachinja tete. So takangosiyana nazvo, sekuru ava vakasvika mukufa, then mukadzi wavo akatangawo kushandirawo, ndikazokwira naye kombi. Indaibva kuGlenora H. Iye akakwira paraundabout yepambudzi. Takataura, akazoti ndaive ndine mushonga ndaive ndasirwa nasekuru kuti ndishandise. Akati, makazongoenda sekuru vakafunga muchadzoka vakakugadzirirai mumwe mushonga. Vakati uriko kumba munouya motora. Ndakazoenda zvakare habhi tikaitirwa muteuro wavo waida $60. Shuwa, zvakaita sezvashanda kuside rebusiness, asi kumwana handina kumubata. Mumusha makazongotanga kufiwa tete, paiti pakafiwa taita mari. Pazofambwa ndokubata kuti tiri varoi. Zvakatinetsa kuti papi nekuti hatina kumbobata mushonga wekuromba. Asi takangofambira dzembereko. Asi takanzi pamakapiwa mushonga makarombedzwa musingazivi. Tete takagumira tafamba, asi musha wamurakatira vanhu vakufa. Hapana achada kuva padhuze nesu, tinokumbira wehope. Mbuya ava vari kuti mushonga akaugadzira ndisekuru ende ivo havagoni kudzisa urombwa uhu. Tonzi mimi hamusi kukwanisa kubata mwana, munzi gezai nemushonga ka6 makumbo, ka6 kumeso, ka6 mwana anogadzirwa kumeso kana makumbo here, kauti ka6 kunhengo, kugeza nhengo yako nemushonga ka6 zvinogadzirwa. Mwana hanimozati anobudira panhengo, asi mwana agadzirwi panhengo. Mwana anogadzirwa mukati meovaroom. Saka pamwe pachona, let's just learn to open our eyes, man. Ndine hama yangu yaitadza kuita mwana ini. Takaenda kwa doctor vakasvika vakatipa mafertility tablets chaiwo. Vakampa mafertility tablets vakati imwe mafertility tablets aya kana maakuovulate momwe maperiods aya. One problem about fertility tablets ndopaunozozvara vana 14 ka1. Asi vana vanotouya. I'm just saying kuti pamwe pachona unofanira kumwa mahormonal tablets chaiwo. Pane kunzigeza tsoka. We need to open our eyes as Zimbabweans. Papacho anonyasonota paprofite nemari. Asi kuti vanhu munhu anobelieve muprofita hapana zvaungamuita. Izvezvi you are going to come for me. Handina hangu basa nazvo. Guys, thank you for watching. Be blessed and have a lovely weekend. Tichadzoka zvakare ndatenda.